Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nopfumba mwemwedzi uno waGumiguru. Ipapa wakomana pakanyangariwa nyasi mukuru weZETDC iya inoringana zvokutikaidziwa kwemagetsi achienda kwese kwese. Kambani iyoyo yozesa amisiwa basa gurupira amisiwa basa mandiwe akanzi iwewe wakaita mutsekwede nyaya yekuti magetsi akadzima. Sei magetsi akadzima pokare akambodzima kumusangano weZANU-PF uchiitiwa saka taambokumisa basa toferefeta hedu. Chiri kutonetsa zvakaita kunyangariwa. Paramende yaguburitsawo tsamba ichiti aiwaba isusu takatenge tati vaunze jenareta mhandiwe ndoriseenzese panguva yekuita kureketa kwamunangaro kuno heno kuti sei wakaunza jenareta wakabva wati vanhu vozesa ndiwo wamire ipapo iwo vanhu vezesa waribe majenareta unobva wanyatsoona kutoti paizotsvakiwa mhandiwe kuti paite anovhiringidziwa anonenedzewa kuti ndiye muridzi wenyaya iye asiriye zvache. Rekai tione kuti zvinopera sei. Toramba takaringa chikunyepai tandofara kuti andonzi aiwa iwewe tiri kukunyima mari yako unongochitambira mari yako yakakwana nyangwe wamisiwa basa. Rekai tirambe takaringa. Wamunangarwa nyasi waenda kwaMutare wanga wariko wachiparura mhandiwe koka matura oJMB ari kunzi matura akafunda. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Tinenge tichikunyepai kuti zvimwe zvaburika. Ipapa zeki yaguburika ikati vanhu veZANU-PF wakaita tuzvinu pakupera kwomwedzi uno zuva rechimakumi mairi noshanu pawakahwina nzvimbo dzese nhatu dzakaitwa sarudzo mhandiwe kwai Chipo Hlerenma kuchimani wadhi wechimakumi mairi noibodzi ndiye akapinda. Tawanda Mutare akapindawo kwaGutu kuwadhi wechina naBenjamin Ndlovu akapinda kuMangwe kuwadhi wechinomwe. Tikuti makorokoto iwo waZANU-PF wo. Madzibaba oshanduko ari kubenuka kudare zuva rechishanu chairo ndipo ari kubenuka kudare nguva dzogumi noribodzi dzomakuseni agonzi papa heno mhandiwe ukubiwa kaakaita kuti zvichabudirira chere kana kuti anonzi pokare amboenda azobenuke. Ticharamba takaringa kuona nokutoti pakanyangariwa chaiko. Ipapa zviri kutorwadza izvo taikureketa kuti wakomana siyai dzomudanga dzitungane ukaipindira iwewe unenge watoita kuitongora chaiko. Heno mhandiwe kuti zvinopera mushechere ipapa. Dare reparamende riri kuita bvunzo mhandiwe dzowanhu vari kuda kuita makomishina weZimbabwe Media Commission. Ime muwandiro wakaita vanhu iwawo. Paribe chizvino rekai tirambe tichiona kuti vachazoisa vanani. Tinenge tichiondokunyepai. Kwaino kambani yochipatara yakanzi Pacific 24 hour chipatara. Kwaisusu tafara nakomekereda taakutomuti ngaaite makore 10 achindouya hache pano tichimurapa mahara. Vabereki vache vanoda gore ribodzi tovapa gore ribodzi rokuti wauye tichizovarapa mahara. Wakomana chinga zvavo wabedu vari kunanzva pakakora kare. Kambani yoterese yaenda kogbaramira wakuru wehurumende ikati wakomana isusu taakuda kusiya izvi zvaakunetsa taakutadza kubhadhara kuita pachirungu inonzi business rescue. Pakanyangara ipapa zvitoreketa kuti kana munhu wongo kambani iyi nechikwereti chako chakona bakuendesa kumatare kana kuitengesera zvinhu zvayo kuti ukone kuita tuzvinu uboye mari yako. Rekai tione kuti vanozvipedza chere. Vachazviita sei. Tinoramba takandoringa kuti zvinenge zvichikaira hanhu papi nopapi. Izvezvi kureketa kuno kamhuka kanonzi kamhandu ese anainako
kwaye ukandokaona kari kutekaira iwe bva watotiza kutochinja chaikowo nokutoti pari pechi zvino kuno varume wana mhanduwe wekufilabusi wakabatiwa nako izvezvi wakatonyudziwa kudarizvi apa waripe kana bhero rauri kupuwa nobva wanatsa kuona kutoti pakanyangarirwa chaiko. Mapurisa ozeta rapi ari kuti iwo waakutoita kutoti mapurisa aburika pavhidhiyo achirova munhu kubudiriro atadze kubudirira. Regai tione kuti zvinopera sei nekuti pakaita kunyangariwa chaiko. Wari kuti izvo ipapa regai tigoramba tichiferefeta asi munhu uyu tapedzerana naye. Iwo mapurisa iwayo tatoaita kuti wapinde mushishi. Regai tirambe tichiona kuti ndizvo chere kana kuti kunyepa. Masoko anovhiringa aburika nyasi kwaika uyo anonzi tapuwa makore mukuru iye wekupuwa upenyu hwese hwekugara mujeri auraya tapuwa makore mwana womunun'una wache agoti isusu takutochemera kutotito maprisoners for ED. Iri nayawe unobva waona kuti wari kumuda chaizvo for ED yeyu. Regai tione kuti wachaita sei, wachapedzerana sei, wachabvumiwa chere kana kuti zvicharamba. Chedu huringa basi tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei ipapo. Job Sikara ari kuti iye kwai ndarambidziwa kuti ndiite kupemberera kwangu kwemakore andiri kusvitsa 53 53 pachirungu. Kwai ndarambidziwa nemapurisa kuchitungwiza wati aiwaba rekera izvozvo. Sorry hachewena, sorry hacherese. Regai tione kuti zvinoenda nekupi. Chikwata choHerendhouse chobhora Herendhouse yabenza ZANU-PF yaita kugomiwa mazvuru 5 zvomadhora okuAmerica, mari yocho upenzi paipapa nenyaya yezvawakaita pawaitamba mutambo wakagovhiringa kuti mutambo wonhabvu ureke kugoitiwa tusvinu. Wamwe wanoshanda kuchikwata ichocho wanzi makore 3 chaiwo obhora waribe chavari kuita ipapo. Tikati welcome taizviite kudando. Regai tione kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Tinoramba takandolinga hedu tichizokunyepai. Ipapa pokare nyasi Zimbabwe yajiwa neAfghanistan kumutambo T20 ingeri kutambiwa yajiwa nemumhanyo 53. Pakanyangara chaiko, pakanyangaritsa. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno kuKZN mhanduwe mapurisa ikweyo aenda kovhura imwe fekitari mhanduwe iri kunzi yange yakazikana kuti inopinza mabasa vanhu vasiri munyika yeSouth Africa waribe mapepa okusenza munyika yeSouth Africa. Pakanyangaritsa kunyangariwa nokunyangara. Regai tione zvedu kuti zvinopera sei, zvinoperera kupi. Chedu kuringa tiri kunyepai. Ipapa pokare kwai China yagoti tiri kutoda kutovhura kutoti nyika yeSouth Africa iunze zvinhu zvakadai kunge mapichisi, kunge mahabhurosi, macheri zvese zvichienda ikweyo. Tikati aiwa zvisvinu wabiedu manota ipapa aiwa zvakanaka zvisvinu chaizvo. Pokare ArcelorMittal yarambidziwa nodare rodzimhosva kuti idzinge vanhu basa. Yagonziwe wabenhutse wese wayange yati yawatayapa mapepa nomari dzokuti wakuwaburitsa retrenchment pachirungu. Kwai aiwa waburitsiwa wanzi ngawabenhutsiwe. Wakomana pakanyangariwa. kuTanzania mhanduwe kwatonzi izvo kwaisiwa mupfigwa kureketa kuno vari kudaba kuti vanhu vatenderere nekuti kwai zuva rese vanhu vadoka iri batai murefu batai mupfupi vari kuratidzira mapurisa achizamawo kuratidzira kuti vane masimba. Zvese zviri kuramba mhanduwe. Regai tirambe tichiona kuti iwo Maisuru wachazoita sei nokutoti vari kuita tusvinu kusikinya tokono kwacho aiwa kusvinu chaiko. Kameruni mutungamiri webato rinopikisa agonza kupinziwa mushishi kunzi iwewe wakagoreketa mutsepwede yaita kuti vanhu vade zvokuratidzira zvinomhirishonga. Pakanyangara apa. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera kupi.
nyika yeEthiopia. Pakunzi pakanyangara waburitsa mhanduwe mujere munhu akabenutsiwa nenyika yeBritain achinzi anga akabhinya vanhu vairi kuno wabva wamuburitsa wakati haiwa iye aribe mhosva kunyika kwedu kuno. Unobva waona kuti yei iti dzimwe kufunga kwacho kunoita kurema mumusoro. Regai tirambe zvedu tichiona nyika yeJamaica kwairubatsirwa nekambani yeStarlink kuita kuti vanhu varambe vari padande mutande zvichitekerera zvino kuti makorokoto kana zvakadaro tinoramba takandolinga kuti vari kuikona sei nyaya yacho. Nyika yeBrazil kwai mapurisa ikweyo agoenda akanoita zvipfuti chigwagwagwa chaiyo kugwarashana nevana mbavha vanobika zvinodhaka kukapfa 117 vamwe. Regai tione kuti vanosvika kupi zvinenge zvienda sei. Tinokunyepai zvedu kana zvaakuitika nekuti paakanyangaritsa chaiko kureketa kuno. Nyika yeTurkey kwai chikwata chayo chobhora mhanduwe pakanyangara chaiko. Paakanyangara vari kutoita kutsvaka kuti toita sei nekutoti vana muzvinapembe vangu vari kutamba mutambo wokubheja mari. Apa mutemo unovabvumira kuti waite izvozvo. Regai tichiona manje kuti wachazowaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvirikuitikaira anhu papi nepapi. Asi izvo kwanyasi regai tidipfame mhanduwe. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.